guys musi ndatirega ndimbofamba ndimboenda kunotsvaga chikafu changa chashota. Ndikati rega ndiinde ndinotsvaga ndione kuti tingatenga zvokuti vanhu timbolasta tipinde. Ndinouya ndafamba zvangu paya. Haiwa ndapinda. Ndikati ndipinde motikari mangu ndigare momumu ndiwane kutanga ndiinde zvisaga. Kuno kwausiye zvisaga unofamba nezvisaga zvako zvemapepa zvokunotenga. Unotofamba nazvo. Ndazofunga kuti rega ndichikande kubhutu kune zvimuko. Ndakana hangu kubhutu. Kandodikwa handina yadhi guys, yadhi yacho ndeyekuita zvokusenerera. Saka unotongosenerera paya kuti ukwane. Bva ndapinda zvangu bva ndasvikarira mukati. Bva ndasitata mota. Kana kuzati mota nochingopinda mukati haidingotositata nekuenda kana yapanga pakanguva yakareba. Saka unotositata umborega ichiidla paya ichiidla yozobuda. Ndichikaiwa ndazobuda katiga ndichiinda guys. Saka pane imwe shopu yandandaona so iri kunzi inonzi Farm Foods yanga ine special. Saka ndokwana ndichida kuisa kwandakaisa GPS kuti ndifambe neko. Ndasinganyatsozisa chepu iri papi. Handichika iyo ine chistika ichi ine chipepa icho chisero icho chirapo chipepa chesero icho. Saka ndokwadaida kuti ndine ndabuda papa ndafamba ndakananga ndichienda. Awa GPS inongokudza unotongofamba uchienda guys. Ndo driving dzacho mota dzinenge dzakapaka muroad pamasaidhi peroad ipapo. Saka you just have to be very careful kana uchingodrivawo unongoita uchidzinzvengawo pamwe pacho kana mona kuti makusangana wotongomira imwe yodarika kana imwe yadarika iwozopindawo uchingopanana wese izvo muchiinda mai mwana. Asi driving naika aiwa tikafamba ndisiwa ndini ndikuenda ndikunyatsoenda ndakanyatsoenda chaiko ndichiinda ndaingoteerawo GPS iyo yekuti kunondisvitsa papi ndasinganyatsoziva paipa ndiri kuenda handichimaona. But aiwa takafamba chaizvo ndini uyo murodhi imomo tichienda takainda teerera zvangu music ndirimo ndichiteerera music ndirimo ndichiinda. Papakagara pasaidha pandishakira yanga ari pakabata kamera uyo tikuenda tasvika pamarobotsi paipa tatomira. Muri kuona honai zvakaita marobotsi, honai makrosserani ranoita mota, muri kuona honai makrosserani ranoita mota honai. Saka you just have to be very careful kuti uda kuenda kulane ripi kunobudira papi wopinda mulane iroro handimaona. Like isusu tikunotena neroundabout saka unotoenda kulast lane handimaona. You always look out on the right. Handitika kana uri driver kunoko kuuk uyo ndini uyo nayo roundabout iyoyo nayo mai mwana nayo dzinopindana mota ipapo pasingaiti nayo vamwe vari kukrosa nayo. Ndosaka ndaenda kulast lane because ndikutonodarika pasi pebridge apo muri kuona nayo pasi pebridge papa ndopandotodarika manje ndopandakuzonotena manje ndakunopinda muhighway irimo. Ndasvikira nerobhurishita green ndaenda mai mwana ndatofamba ndadhiraivha ndatsvaga shopu yandaiwana ndasvika manje aiwa apa kwakutopaka apa kuti ndipinde mushopu apa kutsvaga nekuti ndipake ndipinde mushopu. Ndapinda pakati papo pemota ipapo ndazopaka ndabuda ndakuenda mushopu muyamiya ndiri kufamba mai mwana. Ndakati ndogosiyirani zangareyo haungarisii kumba unotofamba naro mai mwana unodongoenda naro kozvoosiyirani okusiyira hapana guys naro. Ndakapinda mushopu imomo kundodini ndikatika ndotora chingoro ndione unevhano kuti mukati munowana ukamune zvinenge zviri paspecial zvakachipa ukatungamira ukaenda guys hamusi kuchemawo here nenyaya dzechikoro zvakavharwa izvi guys kuti vanhu vanenge vari pamba vachingovhura firiji vana ngodai 2 minutes ngodai nai mikuita kunge amheno vasikana hamusi kuchemawo zvobvugwa riniko vanhu vainti vasikana pasi tanoita vedway ndini tazopinda mushopu muyamiya ndikatika nditenderere ndinde aiwa naro zangarewa rangu handingamborisizve haspika zispika haungasizve spika mai mwana bhiza V18 agokutye kuti hazvifila ndaiwa ndimbotendera zvangu mumafiriji momo tichimboona zvimwe zvirimo chingoona kuti mune chiko chii chirimo chibepa chesero ndinacho ndakangobata asi aiwa hapana kana sero ine musoro iripo mai mwana. Nditega nditodzokera kumasoro ndinyatsotsvaga ndione kuti chii ndikati chimbosunda izvo ndokuita basa ngofamba chingosundiswa chingoro ndadini vana munhu ngaasunde chingoro ii ndichinonga uchisunda chingoro uchinonga ichicken kai ndiyo ninge ndakaona chicken yakati chipe idzogonaka here asikana iva vasikana ivanhu vanoita zvechicken yazvoti vanongokanda imomo vodya nezvichips saka ndova ndichingotenga indo zvazvitoda zvangu bhifi yangu mai mwana kana kuti huku dzechibhoi idzi huku dzekuno idzi dzechirungu dzisinganakidza dzina kana netesti mufunge muchana dzakadai papapa but dzinoivaridzwa dzanodzidawo indozvitira zvangu saladhi muzvimagreen ndikatika nditore zvangu saladhi yangu ndinogadzira green salad changu ndidya ndotombochifarira zvangu green salad yangu chitongodyawo ndakadaro nezvichizi izvozvizvi zvanhu zvomba kodi zvoda chizi neizvo zvimajusi zviri padenga izvo zvima 100% zvavanoda izvo ndikati ngatitoriwo zvimajusi izvozvizvi zvavanongoona kuti vanongonomwawo zvokugara here vasikana zvongogara ukangoda sokungoti bwai chete zvatopera wosheya kuti vanhu ava vari kumbosvamusa sei vari kumbonyatsodya sei vanodya vachiziva here kuti kune remangwana vana ava vanodya here sakune remangwana asi chandozonakira nechekuti vasisa ava vanopota vachitenga vakaenda kubasa kaita mari yavo unoona vachiya nezvipabheki zvavo kana 3 kana ndototi inga makura hamuchatoudziwi dhai kuti
pano pakudai mukutongofunga megaiwa zvinenge zvakanaka nokukudza kwacho kundoti kudi ndo vatakangoitira izvozvizvi ndo vandakatoitira kana ndiriseni hapana chimwe chaiko gaizi ndinotofunga africa zvokutodaro ndobva ndahwa mwoyo wangu kurwadza ndobva ndangungadi zvidana ndoko africa dei ndiri pakati dei ndichitodai mwoyo wangu ubva waita kupisa ndozonguvati zvo vana ivava ndodiko ndoshingirira si gaizi zvinenge zvichitorwadza inde ndichitofunga zvangu paesa apo gaizi even maribs acho ewayaya masmoked ribs aya hatonyatsonaka zvokutodaro gaizi but ungagodiko vana vacho vajara kudyayo maribs acho ewayo saka kwakungoti vatore vadye ungotorawo asi iwo kingoti ndakaona pavana havanzwi kuti testi ndofunga vati havasati vakunyadzogona kusvida testi yakaita sei zvakasiyana but unongotorawo maribsiwo musiwoyo kuti anenge achida kungopiswa piswa achidyana machips noti havadi sadza zvinoinikana nemurume wangu tikangoti chisadza chedu apa dhicha zvedu zvatoita toti zvimwira zvedu jusi redu kana kuti mvura yedu zvedu zvatobhadhara zvinozvi vanhu vanenge vachiti hadisa zaenda ndingazvigodii ndikaisa asi vana vava musaspoile vana guys vanozonetsa kutonetsa chaiko kuramba sadza chaiko chaiko apa ndotodemba denda isa ndaingompandidzira zvichidla sadza dei ndisina kana problem ndichingobika chipoto chesadza handimazviona vanonetsa vana ivava saka aiwa ndikutenderera ndirimo mukati momu kutenderera ipapa chiko chaonekwa taonekwa ipapa paoke mheno zvandandakabata ipapa pakuti chiko kunge mushroom kunge chii chakosiya mheno vanenge vachiita zvemumashroom vachiti vanofarira kuita mamashroom sosava yawo aiwa ikoni handiti kachibage ichikoni yavanoti koni iya saka ndo yavari kufa yavaida toda koni iyoyi izvo zvinhu zvarogona kungoti angona kungotoita koni iyoyi iswa kana muefry vatopedza votoisa kana nyama zvatopera vakutodya votomwa nejusi vakutorara animwana kana kumwa tii chai wototakumwa tii kune zvezvongobhikwa zvakawanda izvi wotorara izvi ndo zvavo izvozvo zvimachips izvi uchinzi kwaitorai machips vanowana muchizo ochefiriji chakazaraiwo machips wakanda muefry unogona kuti muchisi dombo shuwa zvakaoma saka aiwa vanonganonga tiri mwedu tiri kutenderera tiri mukati vachionaona vachitora ndo vanenge vachiziva titorereiwo apo ina handigosine nchingotenderera zvangu ndirimo mukati imomu ivo ndo vanenge vachiziva tikafamba tirimo mukati kufamba chingotenderera urimo zvobhohwa asi unenge uchingododiko unenge uchingoema mukati uchingoona kuti zviri kufamba sei ameno tinenge takashayiwa chokunonga pana kuti hatina kufarira ikati takanonge igara zviya mamune chikove mafries waya aiwa mafries anenge akazongonyanya kuti kurei kudarika mamwe I think handiti maona so ndakatozoona kuti zvinhu hazvisi kunyatsofamba zvinhu zviri kufamba tichienda takatenderera tichienda tikasvika apa tikati chiko manudhuzi ndosvika zvevana hati munoziva manudhuzi aya ndosvika zvevana manudhuzi tanonga manudhuzi aya anopinda kutokumba because ndo zvavanotoda izvozvo zvimanudhuzi izvi ndokune vamwe vanoziva pot noodles vanotengeswa vari muchigaba sekuti vanongodira mvura vesa uyu ndofunga vakambozvitrai zvimapot noodles vemazekutanga vakazoti zvazviti tizoda tajaira isusu saka iwaya ari kwaya at least vanombochofa vanomboitaita nazvo hii guys kune chinhu chandakatsvaka chandokushayiwa guys amasi ingomanzi ingomanzi kuno kwausi kutoiwana mai mwana hautoiwani kuti unobvunza sho munai vedu vamu thick milk don't know this thick milk ingomanzi amasi havatoizivi kuti unenge uchiti kudii guys havatoizivi handisoti guys mungatibatsira kuti ungaita mukaka wakakora ungawanikwa here mukaka wakakora kwete uyu wakakora like amasi like ingomanzi so tingaiwana here saka ndo maprice acho mapound ndo maprice acho aya mapound iwaya ndo mapound acho iwaya atinenge tichingokanda iwaya tichingotenga zvinhu zvacho zvenga zvakachipa zvaita ma1 pound wochakadaro tichingoenda takadaro anomona tichingotenderera tiri mwedu mukati momu tikungotenderera tiri mwedu mukati momu tichingotenderera guys zvakaoma kuita kuzvipomba mai mwana zvakaoma imi muri kungozvionawo hazviudzigwi muri kungozvionawo onai price yemapizza you guys look at that price yemapizza maionaka 3 for 5 3 mapizza for 5 pounds ari 3 mapizza motenge nyune 5 pounds munozvilambostira umandodhura manje kune wakadochipa kwanoita 10 pounds ari 10 ari 8 mapizza iwaya 10 pounds ari 8 mai mwana zvokuti unodla wakawakuti kana midway
haya pizza zvakaoma mazimba iwa ndotozvidira kuSouth Africa simba chaiwo masimba chips South Africa anonaka chero lezire paese yapa mahwani ayawa ndezvangotiwo tingagodi ndozvatangorarama zvatangodlawa si anaka that pamajusi apa ndakanzwa nomwe achinditi last time yamunotenga yaya jusi yaya ina haindinakiri inangu ndaingoita inangu ameno ndakangoimwa ini chingoti ndakangoona kunge hapeni kwandiri ndakaimwa but ndakanzwa chikwanzi haimwiki saka nhasi ndatirega ndimbotenga dzimwe ndokutoti uzive kuti dzese dzinotesta sei ndokutoti uzive sa ndakangozononga rimwe dzimwe dzaivapo masquash waya ndikati rega tinodira tione kuti zvazvikufamba sei indingori feni zvangu yemasoko ecream soda aya manje mazuva acho ecream soda handisitorina handisi kutomaona kana akutengeswa kunukwa anenge akudhura apa majusi anenge akachipa achita kana ma1 pound kana 2 pounds saka ndakangoti rega ndopachanobuda jusi ndatotipiwa nevamwe last time atoya kuinbox saka ndakangoti rega nditenga akasiyana-siyana tononyazonotesta tonyazonzwa kuti jusi chacho inoita ndeiipi ndoyatichazitengeta kuti takutenga naye takudaro andimaona one yatiita kuti yakuita ndo yatichazonge takufamba nayo kwaiko zvino asati anyazoziva kuti inoita ndeipi kosi iyo yacho inozi nayo naiti squash but ine yaito ndiitira zvaindaitoimwa ndichingomwa maybe nonyaya yekuti ndasikatasi zvokwadi ndaitongomwa ndichongoona kuti iri kundiitira but mungozivawo masimba nekuda kunyatsotsvaga ndaida kunyatsokuongorora nekutarisa price nekuongorora kuti zvakanyorwa kuti chipa pandiri kuita kuongorora kunyatsoti ndinyatsokuona kuti chii chakanyorwa pasquash ipapapa zviri kumbofamba sei ingave inonaka iri kana kuti hainaki saka ibhisi unongozotora zvaunotora wosiyawo zvimwe wodaro uchiinda wofamba wakadaro uchingotenderera uchiona kuti zviri kufamba sei madrinks yaarimo imomo zvinenge zvakachipa madrinks waya ma2 liter iwaya ingachiita 1 pula something 1 pound something sorry zvinenge zvakatochipawo zvakangochipa zvichidaro anomaona tichingofamba haiwa tikafere kana zvokupusa kukona nauk kunongofambira unoshandira chikafu chaicho nokuti haiwa chiripo chakangoti umoke uri musoro handichimaona zvese zvinenge zvitoripo zvese muneiko imomo muchii chirimo zvimanhingikiri zvimamila yogats izvo aiwa nechiko ibhekoni ichiko yaitobowo cold meat chiko chagosiva rinenge cold meat kana chiko bhekoni here soda bhekoni hachazivi chichiraitenga vanhu vanoda zvinhu zvemabreakfast steak iyo vana ava ndo vanenge vachikodla varipo kumwe anenge aripo ndianosva vachingozvilambasa vachingozvipidha tisipo zvedu vamwe kumabasa vachingozvidambasa kungoti musi wacho dhei rekuti baba vacho vanenge vachishandira pamba ndopavanotongodyawo parinodya zvinoenda kurere kwai mavatenga izvizvi zvimarasheni tinotesta kuti tazvitenga tazvikanda mai ndakazonozvitesta vanenge hazvisi kunaka mai mwana zvazvisinganaki zvisina kana tese ndakangochiroma ndikati torai henyu vanangu torai mudye torai zvenyu aiwa kena anenge achingodya izvozvizvi kuno kundo zvanenge achiti zvimadhanoni ndo zvanenge achiti zvimadhanoni zvokuno izvi zvimadhanoni zvokusouth africa chaizvo zvinhu zvanenge achiti zvimadhanoni izvozvizvi ewa izvo zvinomuitira izvi anozvida zvinomuitira izvi zvimadhanoni izvi papabva hapo ari kushamwari yake pamatishu manje guys ndo patakarova jackpot imi matisha anodhura kunoku unoona matisha achita 3-4 pounds ari 9 kana kuti 8 3 pounds apa mushopu takaona vanhu vachibuda vakangozadza matroli tikati kwa vakangozadza matroli matisha asari kupuwa mahara izvo ari 18 guys ari 5 packets dzine 18 akuita 20 pounds that was a bargain guys that was a bargain ari 5 ma18s 20 pounds that was a bargain because matisha anodhura unogona kutoputa uchiwana iro ari 18 chetakadaiso achiita 4 pounds 5 pounds anomaona ari chiri 1 saka that was a bargain apa ndakabva ndacheka tichingosora iwe especially 5 because munhu saingonunga ndikati tichotenga iwayaitwa tichariori ende tichiri changosara nevana yava mazhiro anenge achiita varipo zvino andotenga matishu ngonostoka mumba imomo matishu aya anongogara rimwe nekuti ragara achangoshanda chete andimaona tatomatora matishu aya takanda zvangu mungoro umu tatofamba takufamba nekuti tichiona tichiinda zvimwe tichingoonawo kuti zvimunei haikona kwaitoda natela natela anzivisana nzinda pachingwa natela kubva kuSouth Africa vagara vanotongoida zvokutodaro saka timboona mafombata aripo apa nemashawajela aripo timboona kuti aufa tikaona ndine mari kokumba takatenga mamwe ari kokumba kuti katidarikire tangotasawo mapuraisi kukombeya kuita ramangwana ubva tazongofamba paya guys tichitarisawo kuti zvii zviri kuitika tikatozofamba zvedu mbijana pore kotomhanyirepi kokumhanyira hapana taitongokutadza zvedu nemamapuraisi kuti muonewo zvenyu
tichienda takadaro kwai toda tail cleaner mukicheni nepaya matoilets nepai tail cleaner. Aiwa tikati ngatitore tail cleaner chomuno cleaner tuone kuti tiuraye majemusi pasinaika muchicleaner tuone. Ingori kicheni chete nematoilets ndoega nematiles kumwe kwese kwakarosa macarpets ende carpets vandondiafecta panyaya dzemahay fever ipa pamufunge but chokuita hapana ndakatozowana mapiritsi mamwe andongomwa 1 so asanondibatsira zvokuti mapiritsi acho nemamwe mawipes so ekuti ukasvika pane unongopukuta kumeso nemawipes iwayo anotrepa pollen yese zvehay fever saka ndofamba nemawipes iwayo ndikangoona kuti ndauda kudai ndongopukuta kumeso kudai chikanguva yo same time sho unotonzwa kuti zvatovhurika ndiwana so UK wepa ndopa yakanaka zvapo ine zvimwe zvinhu zvisipo shoko ese handamboona mawipes emahay fever ini katapata maona kuti ndikatega ndikomatenga ndichitraya ndikatoona kuti kozvari kutoshanda ndandawa nokuti pakatapa penhingikira apa pemuromo apa saka ndazofamba ndaona hangu stay soft kati ndida hembe dzonhuhwirira ini ndida hembe dzinonhuhwirira chero zvodini hembe dzinonhuhwirira ndotozida hangu gaisi pafeya chaipo chaipo paunongochiwasha paya unongosanganisa wongoisa nyaya yekwasha nemimichini izvo unongoisa wosanganisa saka stay soft inodiwa ndotoregara ndakatenga dzakatotiwa ndestay soft ndakatoisa mupantry ndototenga dzakatotiwa ndoinoisa mupantry ndomwana kana iyo nhingikiri iyoyi sefi iyoyi inonhuhwirira futi iyoyi vantu vazviona saka ndikatotora paya ndikati achega tifambe titore tindi tikuwana hembe dzinonhuhwirirawo chero mainifomu evana panoda kuchikoro zvinenge zvakatonhuhwirira zvakatorongeka mama vachienda kubasa vanenge vaine worksuit yavo sometimes inenge yangochena ndo but inoda kunhuhwirira ka inoda kunhuhwirira dzichikoda kunhuhwirira paunongodzichinja paipa idzi dzangochena zvadzo but dzongoda kunhuhwirira handichimaona saka zve zvichingofamba zvakadaro zvichingofaya handizopedza kakandasvika zvangu patil up ndotowana painewo mwana wangu ari kumberi kwangu tu but vakurumidza kusefiwa zvavo vanobva vasefiwa vakasefiwa zvinhu zvese vakabva vabuda ndatega ndifanira kubudisa zvinhu zvinchiisa pamberi apo zvinenge zvichifamba andi muri kuona zvinenge zvichifamba tichiisa matisha aya nezvinhu zvese zviya zviya tikwanisa kubhadhara kuburitsa 1 pari zvinobva wasoti zvinhu zvinongomboisa mutolo ushikonzanzi kuburitsa zvese futi uchidaiso handimuona uchidaiso ende kunopfekedzwa kuna nokubatsira kuafrica unenge une munhu anenge achikubatsira kupfeka akamira kumberi kuchiti ukatenga yanenge achipfeka hakuna zvese zvive mwana unonzi zvipfekere wega zviitire gaizika aiwa zvedu zvakaoma pakaipa gaisi unotopfeka wega ipapa wapedza kudai kubhadhara uchienda kuseri uchinotanga kuti ndakunopfeka zvezvo zvaringa muburitsa zvimwe zvotopuwa mapepabheki aya ndabva nawo kumba ndakuchirongedza manje uchisa kuti ndipfeke ndoga hapana kwangu kubatsira kupfeka ndiani haiti izvozvo kunoku tongopfeka wega ndozvavakada ndiwaya ukatenga saka pack your things and go ndozvavanotoita saka wotopfeka hako chokuita hapana kana wanga une maplastic mashoma wototenga maplastic kuti uwedzere kuti zvikwanisa kuita chake yatopedza sombasa rakatopedza atochaja mari yakatokuchaja zvinhu zvakatomisa pasaidhi zvako uri manje kuti uchipekerera wega uchipfeka ndikaenda zvingandinetsa nangosanganisa ini staiso zvese zvidhiringi imomo ndakangoti fakalo bepe momo zvinongonoona kuperi kuzvizongonoprifeya kumberi ndakatombona baba vakamira pasaidhi vakati asababa vanga vaiva ndibatsire kunga vachiva vanotonditarisa zvavo isede kuti vaiva vazondibatsira kupfeka votomira zvavo vakabata muchiuno ndakabva ndangoti ende zvakaoma ende vabaimika ende muchaonde mwarika amene yuna mwari shiwari zvamunoita sho mukabata muchiuno muchionati munhu ari kupfeka pana kuti muye mubatsire munhu kupfeka kudai shuwa makutongoisa mumaoko muchiuno zvakaoma asi ndakangozopfeka gaisi kwandaigodi ndandisina choice ndaisina kana choice ndandisina ndakatozongopfeka zvese mai mwana kusvika zvapera ndichingopfeka ndobva ndatozotsvega ndichitobuda ndakuenda manje kunesa pai kunochobhowa onaiwa kunesa pai izvidiwa kunombudisa chidokanda zvemumota david punishment plus move chaichai punishment plus move ndabuda chingora chasinganetsi kufamba aiwa tafamba ndizvo takanaka kukapaki ikoko kune mhirikiri matisha tombozodonha kapa angaita sokuti chikoro chachaita sokuti rerekei chachaita sokuti rerekei tafamba ndisu tichienda zvedu takaenda takaenda muri kuti kudiko imi takaenda pana zvokuti tingati kudii ndozvitoripo ndozviripo tafamba chingoro yachona kusajaira kusunda ngoro zvakaoma papa ndikutadza kuti ndikone ndisvike padhuze apa ndikati rega ndivhure zvemota ndinoisa chi
ise zvinhu mukati umu. Mapepa zvirimo mukati umu, mapepa arimo kuti kana moendawo kumwe munoisira imomo. Hapana kazoenda kuti ndikandi zvingandinetsa rega ndikande imomo zvimasoro uku tione kuti zvadini zvapinda sei zvese mukati imomo zvitimire kuti zvakwana. Tione kuti zvakwana timire kuti zvakwana imo mukati. Haiwa ndakazozvirongedza guys. Kurongedza matishu ndo anotorwa space iwaya. Iyo mamaleti iyo ndo inotorwa space haikona. Chiburusa ndaanongoburusawo ndichikanda kono ndingagodi. Ndaanongoburusawo ndichikanda kono ndaigoita sei. Papasina kutamba guys. Ndichitongorongetedza kudai hawo mbichana mbichana. Tichirongedza zvese, tichirongedza zvese, tichirongedza zvese, tichirongedza zvese. Ngorongedza zvese, ngorongedza zvese kusvika zvapera. Mbotoona kuti ndaspenda mari, kutoona. Chega ndidzosere ndosiya ngoro yavanhu guys, tione kuinda. Ndosiya ngoro yavanhu dzosere ndichitora paundi yangu. Noti ngoro yangu ngatozoiona ndatoitumira pandege yangu kuenda kuAfrica. Motombotamba iri maAfrica maZimbabwe. Ona ndiona ngoro yenda toikanda pakagoya kutoenda kuZimbabwe. Ndakutoshara kumutakura mvura kugorugomba zviro zviri kufamba sei. Anomuona. Saka ndadzosera hangu papaini vanotora zvangu nepaundi rangu paya. Tora nepaundi rangu tabva tatoenda tichienda toita sei. Tiinde zvedu tifambe tiende kumba. Aiwa kuchakachena wedha futi yanga yamisa pamvura ichida kunaya but hainazonaya zvayo. Asi wedha yanga yamisa tikati zvinotoita sei kuti tifambe tiende kumba. Ndasvika zvangu ndafamba ndapinda mumotikari muya ndagara zvangu mumotikari ndakudhiraivha mota kuti tiende kumba. Kuti dhiraivhe motikari tiende kumba. Ndozvatakuita panapa. Usisina choice kuti ndabva nepiko ndazodii kwandaenda hameno. Ngandise GPS iya ichidzoserazve kumba kwatoda kuenda. Handiti maona papasina choice. Saka ndozongobuda chete. Handiti maona. Woti ichikufamba newe. Ungonakira kunongofamba nayo GPS iyo ndiyo inozongofamba nayo uchienda kumba. Hauna choice. Hauna choice. Ndinofamba nayo uchienda kumba. Tozobuda hangu paya mukati muya muparking muya mukapaki. Tichibuda tichienda. Wogozodii kuchikutamba hapana chekuita hapana. Tichienda tasangana akatodzura nevapai wotodzura woenda kukona uko. Iye wodzura woenda kukona uko motobuda ndizvozvo muchitobuda muchienda makaenda kumudi ndozviriko. Hamona zvakaita rodhi dzachona diki diki guys. Rodhi dzo mongodzurirana muchienda makadaro. Hakungadhiraivhiki taxi driver akabva kuSouth Africa kunoku. Hazviiti. Anoswera apiwa matiketi kana kuswera akonzeresa murodhi uko. Driving dzedu dzatinoita kuSA dziya dzekuti kunoku kune patience. You ought to have patience when driving. Nokuti kana usina patience unokonzeresa chaiko chaiko. Zvinotoda patience chaidzo. Saka tabuda tikatofamba tichienda kwataienda tichitenderera tichienda kwataienda tatisina kuti toita sei. Ndozvanga zvatovepo. Unozongobuda kadoti kanenge kakasiyiwa nemotikari pakadiki diki. Mota kusaidhi dzakatopaka savari mudzimba dzavo. Saka kakadiki diki kakasara kanoti kadoko motongoshiyana murodhimo. Motongoshiyana muchienda but now zviri fani zvokuti haumbooni maaccidents. Vanotodhiraivha zvakanaka chaiko watojaira driving iyoyi. Haumbomaoni maaccidents. Kana nokuti mota dzimhanyi futi. Handingira asi pa60 here. 60 I think 30-40 kilometers per hour. Ndonga ndidzo vanenge vachitongofamba nadzo. Handiti maona. Hautofambi zvokuenda zvokuti 70 I think muhighway. Muhighway I think 70. Hauzodariki but nogona machizipfumbura havo vachirova kana kuma100 ndingoti asi nerodhi dzekunoku sandanyatsodzijaira zvakudaro. Kuti ndingarova iyoyi hauzivi kuti zvinenge zvakamira sei kuti speed limit inenge yakamira sei. Unogona kungozopinda pabhisi. Saka pandada kutoenda zvangu guys pane imwe shop. Pandada kutoenda muparking muimwe shop ndakuti ndopinda ndipinde mune imwe parking yeshop muIceland. Ndanomuziva muIceland kaumu. MuIceland ndimwe mapizza nemaice cream shop. Guys. Ndimwe mapizza nemaice cream muIceland. Tazobuda hedu muIceland mamiya tatenga tatobva tafamba. Apa pakela akaenda kushamwari yake kune mumwe munin'ina wangu muzimba so anogara muno kwanga akaenda nemwana wacho kunotamba. Saka apa takuenda nomutora kumba kwacho iwe. Hatikuzivi takoisa GPS. Takuenda nomutora iwe ndovanowanzira vachimutora vachimudzosa. Saka tatoenda kukuya kumba kwacho kuya kutori kure nekwatati tichitobva. Toenda kunomutora tichinomutora dhoidhoi tichidzoka kumba wambotamba waswera zvavanzi uchitamba. Saka tichidzokera kumba manje. Saka takazoenda haiwa ndisuyo tiri murodhi kuenda ikoko. Tiri murodhi kuenda ikoko kunomutora tikafamba zvakanaka tirimo zvedu murodhi tichingovaira tichingondaira
tichingundaira tirimo tichienda tazodzoka tamutaura manje tasvika kumba takuburitsa zvinhu tichiendesa kumba. Ndozvanga zvakaita Saturday yangu izvi guys. Saturday ndozvandakaswera ndichiita izvozvo izvi hapana zvimwe. Izvozvo izvi ndozvandakaswera ndichiita izvozvo izvi.